Kungotsvaga chaiyo kana ari padhuze atora. Previously tanga tiina sekuru um, Chihwa vakauya kustudio vachitaura mabasa avanoita vachitaura kubatsira kwavanoita munzvimbo nemunharaunda dzakasiyana siyana vachitaura kuti vanobva nechekunyanga iyo eh, Vazhinji maibvunza kuti ah, ndezveshuwa here chaya vanobvisa here zvikwambo zvemashuwa vanokona here kuti zviro zvangu zvidzoke. I still remember he said ndinotumidzira kuti mari yako idzoke. So there's an incident here. Kune wakaenda kuna sekuru akaenda kunobatsirwa kwakurekera kuunze mari yakona. You might have read the Manica Post, ndonyaya yanga irimo iyoyo. Muzuva ranyamashi tinawo anhu akona panapa ende toda kuona kuti zviro zvizvi zvinotsunhuka here zveshuwa kana kuti eh, tee tiri kuite mudhambwe ah, so I've got Innocent koma Innocent pamwe umwe ungada kuziva kuti eh, chakuunzai panapa muzuva ranyamashi ngechipi uyezve inyaya yei Manga maenda kutsvaga rubatsiro kwevari musina mari. Aiwa, wakati mari ichazoda after 2 months. Alright. Ndadarikidza 2 months saka. Chii chii chakaita kuti imwi murekere kuunza mari yasekuru? Basa rakabva rambopera. Basa rakabva rapera. Amboshinga. Alright. Ko hamusi kukwanisa here kumboenda kuna sekuru kuti ah sekuru eh, zviro zvakaoma handisi kukwanisa kunga ndichiunze mari iya ngekuti basa rakapera. Mari takazotsvaga mari bva yawanika wakati vanzi inini ndine mhiko dzandandaisa pa 2 months ipapo. Alright. Mari handichai. Asi mari makatsvaka eh, 2 months dzatopfuura. Alright. Saka pemakazoenda kuna sekuru eh, kuti mari iya yachizoita akati sekuru Wakabva waramba watambisa. Hanzi handichadi. Eh, hanzi ngei ndisikachadi. Wakaona hanzi mazuva takawirirana akadarika. Alright, so mazvinzwira Innocent ari kuti eh, pakashaishika. Innocent kuti takawakumbira tikati ino kuti aunze mari yakona auya kunochemera eh, kuManica Post auya kunochemera kuDiamond FM. Eh, mwadii kumubatsira eh, sekuru tinokutambirai. Ndinotenda wakadii muzukuru wedare wakadii mushamani. Inini ndakanaka sekuru, ndinofara kuti mabvumawo uyezve matenda kuti tinge tinosunungura murumbwana uyu wanga akapinda mumatare enyu eh, akavhiringidza ngekutadza kuuya kunounze mari yaanga akati uchaunza kana kuti makwati aifanira kunge achiunza. Eh, kusaikuziva kuti zviro zvizvi zvemanga makatumidzira kuti zvinge zvinoteere makwati enyu zvinobvisika here? Zvinotsunhurika here? Mwedzi wepiri, mwedzi wepiri wegore eh, uri musi wa zuva rechinomwe 7 February ndo zuva randakamubatsira achiti izvozvi chiraramo chakavhara. Ndikapedza ndikamuvhurira chiraramo, ndikamusunungura nhau yake, ndikamuvhurira chiraramo akawana basa. Tikataura nhau yekuti undipowo mari yangu mwedzi miiri isati yapera. E, mumwedzi miiri iyoyo mubvunzei kuti e, zuva ra 28 February haana kuona pfuma here yakadarika pfuma e, yandaa ndati auye nayo, asi paakaiona ndanga ndisipo, asi ndaizviziva kuti awana pfuma. Mubvunzei. Hanzi musi wa 28 February eh, iwewo wakatoite mari yaiita kuti uende unope sekuru mari yavo eh, kungava kunyepa here? Tikabva ipapo tikaenda zuva rinoti 11 March haana kuona iri pfuma yaidarikazve pfuma yangu kepiri mwedzi miiri yanga isati yakwana hayo mm. Akauya nayo here kana kunditsvaga? Hanzi 11 March pane zvakaitika futi, pane zheti rakaitika mari ikaita asi kuna sekuru hauzi kuenda. Eh, ngezvechokwadi here? Eh, maybe ungada kutsanangura sekuru kuti chii chakaita kuti usaende iwewe uchiziva kuti une munga wawakasiya kwasekuru Chiwo. Handizivi kuti chii chaita. Sekuru, kwai handizivi kuti chii chaiita kuti zvidaro, pamwe ndo mhepodzo dzaimbomutadzisa kuite zviro kwazvo. Ndanga ndakatsanangura kuropa rake kuti anditsvagire 50 pamwepo nezana, ndichitaura 150, 150. Asi ndanga ndakuida, dai yanga isiri nhau yekwaakaita sekundopotera. Mbiri yangu yematare yanga yoda pfuma iyoyo yava 450. Asi ndichaita sekundorerutsa semunhu apotera. Handizivi pamwe ndiri kumutsikirira. Zvaaichemera hazvina kundoita here akanzi makorokoto kumbiri yematare pasi zvese nekunyamuzezere. Mubvunzei. Hanzi pawakaenda kuna sekuru Innocent uchikumbira kuti ndoda kuti zviro zvinge zvinovhurika kana kuti zvinge zvinge zvinoreruka, zviro zvako hazvisi kuvhurika here? Sekuwirirana kwemamaita nasekuru zvakaita, anobvuma kuti zvakaita sekuru. Ndinotenda nhasi uno semunhu apotera achanditsvagira 150 emadhora sekutsanangura kwataatangoita pakutanga, oisa mukati mendiro yangu iyi, oita seachandibatira gate rangu iri akatarisa mutumbi uri kumutakurira kana kuti uri kumutsanangurira dare. Pamusoro yevana Bonga, pamusoro yevana Chihwa, pamusoro yevana Sigauke, mbiri yematare akachena, simba renyamuzezere. Ndimi munofamba nemhuri dzinochema pasina anonzwa. Ndakumbirira kunhandare yenyamuzezere, mashashira akachena. Ndakuchema sununguro kuhombiro redzikinuro. Ndakuchema kusunungurwa kwake kuhombiro redzukunuro. Mune gwenzi ririmo, uchandotitorerawo gwenzi iroro uise mukati memaoko ako. Tora gwenzi mo, tora gwenzi diki diki iro. Ah ah, mune gwenzi diki ririmo. Sei? Tora rimwe. Ah ah, iri. Mbiri yematara akachena, chipiko chenyamuzezere, imi vaShibhiana, nemi vanaparadzai mauto edare. Ndakuita mhiko yechipiko chesununguro kumwaka nemazuva ake. Ndiri kusunungura mhiko sechitsidzo chakapikwa marimwe zuro kubva pawimbisano. Imi vaShibhiana nemi mauto edare vari nyamuzezere mbiri yakachena, ndakukumbira sununguro nedzikinuro kuropa rake. Swedera padhuze zvishoma. Zvakanaka vana Bunga. Nhasi uno ndinoti makorokoto kuropa rako, waenda nekusunungurwa. Pazuva remangwana tikada matare, ngatingoite zvatinenge takawimbisana zvinhu zvifambe nenzira yakanaka, nzira yatinenge takatarisira. Ndakusunungura ndinoti makorokoto kwawo, ndinotenda. Nhasi uno mubvunzei kuti pekuhwandira zuva panga pachikuwanika here iyo pfuma yandipa iyi aiwanepi andioni ariye aiunganidza asi kwava kumhanya mhanya hameno pamwe ndaraswa nevanonditsanangurira chiraramo chakanaka Hanzi zvinhu zvanga zvichikufamba zvakanaka here kuti uzotoonewo mari yawauya nayo nhasi? Uzotoita zvekumhanya mhanya. Ndiri kuti ndakuvhurira zuva ringaverengwe Zuva rechitatu remwedzi wemangwana ndaona uchipinda mubato wemaoko. Dziri nguva dzipi ndaona uchigamuchira runhare nguva dzegumi mangwanani uchinzi uya umubato wemaoko kwauchandogara nguva inokwana makore masere. Zvauchaenda nekundonyora mbiri yematare yati ndikugovere chekudya, ndikupe chekupfeka, ndikupe pekugara. Zvisiri zvatsanangurwa kunzi hauna chekudya, hauna chekupfeka, asi pane kutambanudzwa kwandadzidziswa kwakapangama inoti makorokoto kuropa rako waenda nekundosunungurwa. Basa ramakaita makataura vanhu vatatu muchiti umwe wacho ari kuMozambique. Saka vanhu ava vari kusanganawo futi here nematambudziko akafanana neanga achisanganikwa naInnocent? Eh, kune kuti munhu zvinenge zvakachamusunga asi pfuma dzangu ndiri kuona wese ndinobatsira ndenge ndichimuona kwaari matara atinopatsanura handi matare pasi pemuti Ndikakubatsira nhasi wazukuru wangu wakawandisa asi ndotoziva kuti nhingi ari kuita zvakati ari kwaari zvekufamba nhingi ari kuita zvakati zvekufamba ende handinei ba e, nepfuma yavo yavanowana kana ndangoti dhora rangu rendiro kana chii changu tobatsirana zvopera zvandinoita hazvinei hazvizombonetsi mangwanana kuti kudiwa ukangondipa dhora rangu kana pondo yangu tatopedzerana chero ukazoona mazana kana chii zvakakunakira zvakadaro nekuti vakawanda vari kudya titangurarama sebridge hatina chandinacho nhasi uno asi mhuri dzakawanda dziri dzimwe dziri mhiri kwemakungwa dzimwe dziri mukati muno muchipikirwa muno dziri kufara kuti aiwa sekuru zvamuri kuita tiri kudii tiri kuzviona asi vamwe vacho havatombouyi vachizoti aiwa ndakapedza hangu idare oi asi oi chingobata yapa zvekufamba zvandinotoita zvinotonitaura kuti ndaita chakati apo chiri kufamba so ndaita chakati apo chiri kufamba so saka vairi ava vachinavo kusungwa kweupenyu asi hazvinei ndine kuvazarurirawo kwandichavaitira vari kwavari kuti zvinhu zvivafambire Ndichitsanangura nhau yekuti huyai makasununguka zvatinobata hazvipikisani nechinamato nekuti matare akachena nesu tinonyengetera tichizoti kumagumo motisvitsirawo kuna Musikavanhu asi tamboita zvinhu zvedu pasi tozoti mutisvitsirewo kuna Musikavanhu. Nhau yevhesi yandaitaura yange ichitaura yange ichiti Mapisarema 35 yaitsanangura nezve nhau yaDavid achi Kumbira Musikavanhu kuti wakaipa wamborohwe. E, akaipa ngaarohwe usasekerere muroyi ba. Inini ndiri kuda muroyi kana kutomunerera chipikiri pamuti wangu wenyamuzezero yekudai munhu ongofa hake muroyi ngaafa anomufirwa tsitsi ba ndozvandinokutsanangurirai. Chero ungave wanetswa nei uri kwauri ikokoko, dare rinokuudza uchangobvisa bhutsu kuti nauya wafambira ndianhingi mhinga akunetsa. Uchataura kuti toshanda sei, asi tsitsa hadzikoba. Chero kumapfugamo zvandaitsanangura nhau yemagwaro, wakaipa wamborohwe. Akaipa chero chero Jesu chaiye chaiye akazorova vanhu vani mutemberi. Zvaiitirwei? Akaipa musamunzwire tsitsi ba, ukamunzwira tsitsi iye iwewe ndiwe unodonhedzwa. Saka kumbiri yematara akachena ndinokurudzira kuti wese wese kuvari kwavari e, kana ukaona kuti ndarwiswa yedzawo kufambira upenyu hwako. Ngatisanetei pakufambira hupenyu hwedu nekuti mukufambira muhupenyu kana kuti kudzingirisa makudo kunonzi kudzingirisa makudo. Mukudzingirisa makudo ndo mukunhonga hohwa kana kusangana nemhembwe yakasotsikwa nemota ichidzomina yovha watoipedzesa nedombo ovha watoona chiseo. Saka ngatisanetei ba kufambira hupenyu hwedu nekuti wakaipa havaneti. Saka izvozvi zvimakunzwa sei semunhu adzikinurwa nasekuru? Sekuru zvinodzoka futi here zvinhu izvi? Ndapedza pawanga uchiuya mukati memugwagwa sango wamboni kuusiku wakarota hope dzerudzi Ndinoti makorokoto kwauri nhasi uno ndakuvimbisei ndakuvimbisa zuva rechitatu remwedzi wemangwana ndakupa chekudya ndakupa chekupfeka ndakupa pekugara zviri zvendakutambanudzira nedare kana usina kusangana nguva dzinoti nguva dzegumi uchafonerwa uchinzi uye kumubato wemaoko wakajeka Kwauchandoona zvese zvinhu zvoita sekundotambanuka. Kana zvisina kuitika izvozvozvo, undifonere ufonere Manica Post uchiti baba imimi kana kuti sekuru imimi zororai. Wanzwa? Ndinoti.